Ndidzo dzibhinzi dzangu dzandakarima idzi guys. Bhinzi idzi dzakadarangana zvadzo, dzimwe dzinonyatsobuda but dziripo idzidzi ndinombowanawo something because dzatooma bhinzi dzangu idzi, saka ndo marimiro andakadziita. Idzi tinoita zvemadhunduru, pane madhunduru 1 2 3 4 5 awa muri kuona ibhinzi dzaakutooma idzi. Ko ndakasiyanisa ndinodziita same size dzese, kozoita dzichiri green idzo dzakuoma idzo maimai ndauda kutodzibvisa, then idziwo idzidzi hadzisati dzanyatsokuita dzichiri green beans, saka ndo dzamuri kuona idzi. Ndo marimiro atinoita, panotoshandwa kwete zvekudaro. Ndakabva ndaisawo zvimavhejiwo pasaidhi wotokarimawo, wanototenga wakanyama wotorawo zvimavheji munda. Saka ndoka pamunda pangu ipapapa patinomukirira tiri tigoswerera tiri, so kugumirapo panogumira bhinzi papa ndo pandogumira. Saka idzi bhinzi idzi dzakuoma idzi apa dzinonyatsokubuda, ndongambongoona dzakadarangana dhundu rekutanga dzakadarangana dzinonyatsodi kubuda, asi kumberi uko dziripo. Apa maberekero adzakaita bhinzi idzodzizi adzakanyatsokubereka, ndo dzamuri kuona mazibhinzi chaiwo mazuva. Totarisirawo kuwanawo zvimasaga zvakawanda ipapa, totarisira kuona zvimasaga zvakati wandei because pakarimwa chero hadzo dzakadarangana. Kambozana ndichibvisa bhinzi idzi ndodaisa onion, king onion, red onion ndo yandoda kuisa. Ndichibvisa pane idzodzi dzakuoma idzidzi ndodaisa red onion. Uko kune dzegreen uko kwandambokuratidzai kune dzegreen uko ndakudzibvisa ndodaisa chibage, green maize ndochitengesera green maize ndoyandoda kuita. Saka apa ndauda kutodi toprepare because nese yangu yatokura yemaonions, king onion, red onion. Saka ndo zvatiri tichiita kuno guys.